5 bodies recovered after Honda Fit sinks into waterlogged abandoned chrome pit in Shurugwi. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe malikes enyu ndinomakumbirawo, uye musakanganwawo kukomenta. So nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inosiririsa, apo Honda Fit yeBlack yakanowira iyo mugomba rechrome raimboshandiswa richicherwa chrome rakanga risingashandiswe. Pakafa ipo vanhu vanosvika ivo 5 vemhuri imwe chete, kusanganisira nemukadzi aivawo mumota imomo aiva aine pamuviri. Honda Fit iyi yaibva kuShurugwi yakananga kuZvishavani nemusi weSunday manheru, apo inonzi yakaluza control ikanowira mugomba umu raiva rine mvura. So mota yakasvonyura mumvura imomo, vanhu ndokutreperwamo varimo mukati ndokufa. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinongorwadza hazvo kuti vanhu vemhuri imwe chete vopararira ipapo, kusanganisira nemukadzi ane mimba. So muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ungonyora mucomment section kuti rest in peace kune vashanu ava.